Shira. Inobaya, Mukamauna. Shauza makore. Hepi kwa matazu. Matsika Ethel. Tepetu wa chigani. Wei mutako. Bibiana Julius, Julisei. Sharon Chukwa. Tari Rochinanda. Gaipi yako. Juju. Ite mtushia life. Naiga. Ite mtushia life. Chinezo. Ikamaunama. Esika ni Feli. Fati. Fiona. No. Kiani kuchamba nasi. Friday. Kutambila. Chinenge chakupera ubhatibha zvaendera nesongo ichipera hapana chakaipa. Right, mirai. Hapana chakaipa. Paita message yapinda hapa. Ndianushu. Who's this one? All right. Right. Maskara seima muka seima ne rusa libonani ninjani dumela madeko anapudhi. Muri say guys kuma TV nyika muri say yes tana muri say guys muri say mese I want for kumboda chishunzunza zuma futa mbijana usona tindu kuonda usona tindati slimei mbijana tase muni kumeskongu guys kwati slimei muri kuona tumeskongu kwati slimei tutama tiyo tukuta chidzokera mukati tutama tiyo guys share live guys mchidedza vamwe share live tichidedza vamwe share live tichidedza vamwe tichifano pa zvatuda kupasa tapinda muchirongwa chedu chezora nhasi handitika right chekutanga chandoda kuti ndikupe ririko wandrema hot queen group ririko asi wakadzingwa ririko right guys ichaimushegidza vamwe muchishare live muchedza mushare group live nasi Friday handitika toda kusipakwa cheers kune vese vakabata zvavanazvo handitika vane zvavanazvo zvakabata zvavari kudya mapopcorn kana chi aiwa timbo detox handitika toda kuti mumbo detox madiaries ndakuonai ma street I saw you mabinocular ndakapfeka mabinocular ndakuonai ma street madiaries saka chimbobvisa negativity yaya handitika chimbobvisa detox that negativity it's not good hanzi mapfiri nice wig but mesa wingi padivi handiti unoisa paunoda unoisa paunoda ukada kuisa padivi ndiwo ukada kuisa pakati apa ndiwe
ukada kuisa paunoda ndiwe anona unotoisa paunoda asi ndotofunga kuti apa pandofunga ichi chasina kuvuka zvakanaka chofunga kunge chakamira chakadai right one pachiwika apa pakamira sei unogona kuurira ita aiwa mani chinema pakati ndipapa inema pakati ndipapa saka munhu akasona akakanganisa naonyatso kuita pakati pari straight pakati ndipapa apa handitika pakati ndipapa saka toda kumbodetoxa handitika hanzi muri kuzvigona semaslim akuface ndiri akona ndiri kuita zvokutamba hanzi maoni ndiri kutoshingira kuti ndoita zvokutamba nhai handisina zvokutamba waiti mwedzi ukwana ndichivaridza kuti ba muchaona mira ndikutaona kuti zviri kuita kana kuri kudumbuka iwa zvezvemapirisi evanhu vaya vanoshanda nemasamba avo matibex aya aiwa zvinoshanda zviri kuita tutama tiri kupera iwe muchaneta dex tiri kuita zvichipera tutama ukatondonesa faya tutama but zvichaita chete okay anyway guys tatitimodetoxa chi negativity haadi kuzonyanya kusara pamunhu wani nokuti unenge ungonhuwa negativity chero kufamba kudai unenge ungonhuwa negativity kutaura kudai unenge uchikuburisa focho kumba kuvarume kune boyfriend yako kune girlfriend yako unenge ungotaura focho because wazara negativity tombodetoxa naika bhutsu dzapera nditi bhutsu dzenyu dzapera nokufamba pamastreet umu ndakuonai handitika ndakuonai hai ndivachinzwa chomuri muri active zvekuti but anyway hazvirambidzwi entertainment naika entertainment asi kana tauyawo pano ndipo tokupayoka zviri positive handiti muinde henyu kumwe kwese kuti unonagwa tisapota tiriko tichidididi mwekoko hako kanaka tadzoka toitawo zviri negative zviri positive handika toreplace chi negativity ane positivity handitika ehe so guys satapinda muconfession yedu yandasi ndosaka ndati part 1 part 2 toda kutanga handitika nemafeedback tine mafeedback ane mutsindo wakati handitika kuti munyatsonzwisisa muga chekutanga guys chandoda kuti ndikuzivise ndechekuti mukadzi wokudigwa acid uyauya sekuronga kwatakaita panapa saka isusu hatidi kutite zvinhu zvatinoronga pachedu madiaries ndaudza tatamboita tinomboita debate kakuseri nemadiaries maadmin kunzi aiwa dei tadai ndoti kana ikanyanisa ndoti hatiendesei kuvanhu nyaya inopedzekwa kupi kuplatform toyotwana tokudii because vanhu vanobatsira pachi vanhu zvatinenge tichiita saka tinei hanzi face chete yaonda aiwa tendai asi face chete haisi face chete iyo iwe nedumbu rikupera dumbu rikupera ndichazokutaridza risinoya kumhanya kutaridza ndotoziva mazatsi maunyatsa kumaona kuti before and after andiona ndichakutaridzai anditi right saka mai vaya vatakawirana panapa chiti vekudirwa acid vaya vaende kuchipatara anditi vanobhuka kuti vakwanise kuti vaitwe skin graft ndizvo ave vaitwe plastic surgery avaida kuitwa tikati aiwa pane kuti vaitwe plastic surgery ngavatange vaboogwa chi vagadzigwa pahuro nekubogwa pasisapa kuti rinyatsoona risangoramba richingobuda musodzi zvariri kuita handiti so she went kuhospital pekutanga handitika vakapiwa date rethursday nezuro kunzi vadzoke thursday saka vaenda kuhospital pekutanga tanga paya vakanopiwa date rasuro saka zuro vainda takataura kuseni vachinda tikazoita video call thank you tatenda magomo mafuta kandiri kutengesa ndakaguzai mafuta ndinawo anzima wonaiwo comment ichirapa hanzi mafutisa guys let's learn to respect one another as Zimbabweans handitika zvekuudza munhu kuti wafutisa ka it's disrespect zvekuudza munhu kuti wafutisa kana kuti ndikakuti wewe waondesa unowasei ngakuti wafutisa noti waondesa that's sort of zvineka disrespect kazvinawo so mukati handiti saka siyai vanhu nebhodhi dzavo zvakafanira kuchasangana nemunhu oti kwai kouri zvararini anoona it's disrespect iyoyo siyanai nebhodhi dzevanhu ini ndindoga ndinozvinzwa kuti bhodhi yandinayo handisi kuifarira rega ndiwedzere kana kuti rega nditrime zvokuti muudze vanhu kuti mazodai hazvina kunaka handitika hazvina kunaka it's wrong please siyanai nebhodhi dzevanhu siyanai saka munhu anofahunga achi zvakafanana nekundudza kuti mhino yakakura saka unoda undicheke here ndodi aripi mwari ndinde kunoti naiwe mwari wakaita mistake apa aripi ndinde kunomuudza kuti chigadzirisa mwari kune zvimwe zvinhu zvisingangoiti so kungoudza munhu andimaona please I'm saying this nemweya werudo kune zvimwe zvinhu zvisingangoiti kuti tingoudza vanhu please right saka mai vaya vakaenda nezuro kuhospital handitika vakanonzi nevanhu hospital kwavakaenda kuchipatara chanezuro vakanzi no mudzoke muna October sezvamunoziva kuti madiaries takaunganidza mari chiti tiri kupa mai vaya vaya handiti saka mari yavo takati tinoda kuzobhadhira kuchipatara
saka inyaya takatoenetsana nezuro nemadhimini andiseli nachiti aiwa mari ngairambe iri kunoko kumadhimini indichiti aiwa mari haingarambe iri kumadhimini ko kana ndikafa kana tichera kafa akabata mari izvozodii animaona mari ngatingopai muridzi wayo kuti takaicharamba kuti andiseli navakati aiwa anogona kuzoishandisa akasazoenda kuchipatara ndikati handi kana zvakadaro hatiindisei kuvanhu saka ndauya pano anditika ndakamirira madhimini kuti torawo opinion yenyu. What do you think we should do? Toita sei tongovapa here nokuti October pane 4 months from now nokuti vakatonzi vasarambe vachiuya kuhospital nokuti vari kukanganisa vanogona kuita infection plus covid vari easily attacked necovid iyi hanzi vanhu vaitodzingwa pachipatara but pavanhu vese pavo vanhu vese vakazara ipapo vari kuti ndovoga vakatonzi kesi yavo inoda kuti vaonekwe muna October ubva vatopiwa date. Saka toita sei guys toda kuti tite zvinhu tichiwirana pano hatidi zvinonetsa mangwana and toita sei nenyaya yenhingikiri iripo kambani yacho munongondibata andizivi I think inyaya yecovid pfuwai saka zvipatara zvemusouth Africa zviri slow antika zviri very slow zvipatara zvemusouth Africa kuti vati maoperations akawanda I think they've ceased to do unless uine emergency case nenyaya yecovid andichiona so ndosaka vakati maybe vauye October saka ndopatoda tinzwisane kuti toita sei should we since mari yanga iri yavo yanga yaunganidzirwa ivo how about we give you that money vakazodyawo zvavo antika ivo ndio vakapfeka bhutsu dzavo ndio vanoziva kushinya kwadzo. We cannot pay Miriam Mjerwa because right now we don't even know kuti vanonzi mari zvinofamba sei kana zvinoita sei hapana information yatinayo. The only information tinokwanisa kuzopiwa na doctor fuchi madoctors acho ndio vari kunzi vazoona muna October hapana vanokwanisa kuoneka zvino vakangosvaka nyorerwa nemanesi. Private doctor manje ndokwamakuzono kwakunotaurwa ma 80,000 90,000. Remember this is a private doctor kana chita munhu vata sejara chabuka hospital antika acha private doctor guys it's a non starter tidi kunyeperana ipa ngati tege kugara tango nyeperana ma private ene kuno kwakasana ma private ekunze kwenyika animona ungati wainda chako chinopiwa jekiseni reflu kwa private doctor biri rako chairo unogona kuyaririka na 1500 flu yaunogona kutenga maflu mu pharmacy biri rekuti wapuwa mapirisi maflu meo royal 1.5 chiimagine skin anzani avani ma professionals waye kuita ma skin andiona ndive vakuita ma skin ma professionals antoenda kuna hangoendi kuna doctor any doctor ka antoenda kuna doctor weizvozvo animaona ma specialist ezvozvo mofunga tanonzi mari we can't pay anything patients because we don't know kuti vanotonzi chi muri kuninzwisisa here point yangu amusi kuninzwisisa point yangu ndiri kuti atina chatokwanisa kubhadhara right now kuhospital atitozivi kuti kuri kudiwa mari havana doctor wavakaona nokuti havasitobvumidzwa kuona doctor vakangonyorerwa nanesi kuti uye kuzoona doctor muna October saka tisi kuziva plastic surgeon yeye saka tisi kuziva kuti kunotobhadharwa mari kwa zvinofamba sei we know nothing about it because havana tombopiwa mukana wekuti vaone doctor madoctors kutorina kuti tungoenda ma-emergency aya ma-emergency cases chete ndio vanongodedzegwa doctor vamwe vanenge vachiachi zvifambira ava hauna doctor waunoona. Akuma private John atidi kunyeperana John ngatenge gara tatombova encourage zvakadaro because tinova encourage voenda kuzodzoka vakuda response kwandiri mimi mamsisipo manje ini kuma private ndokuziva I know what I'm talking about kuma private I know what I'm talking about rega itinzwa ndiselina vari kufona andiselina masquera say Square, I think for easy accountability ngatiti those that are saying no Mongo type 1 comment and those that are saying yes give money Mongo type 2 so 1 for no 2 for yes otherwise my comment acho anenge akuti exfagorate zvakanyanya 1 for no 2 for yes. All right hanzi 1 kana mchiti ngavapiwe mari anditika 1 kana mchiti vasapiwe mari 1 for no kana ukaisa 2 ureva kuti yes ngavapiwe mari yacho vazvionere kuita nemari yavo because ndeyavo yakagara yakontributirwa ivo so far saka 1 for no 2 for yes
toda kunzwa nemi. 1 for no muyera soko, 2 for yes. Then to severenga mavota acho. Votai tuone. 1 for no, 2 for yes. Kutinzwisise. All right, answer na maita basi. Thank you. All right. 1 for no, 2 for yes. Private MSA is a non-starter. Tikutombozo tatombo pa munhu zvinhu zvakadaro vanoenda mangwana odzoka kwandira kuda maresponse ime musisipo mati ngainde kwa private akuuya kuti private atoti pinda private aishaika mangwana nokuti kubhuka chako kutoti nemande tikupinda muoperation apedza kuti bhiri 150 pa 150,000 yangu pa bhiri rangu todi saka the private is a no, right? Mawana anenge ari kuwanda mawana ari kuwanda handiziti should I call you? Should I call you muzvinzwire? Should I call you mutaure naye muzvinzwire or what? Kana tongo ipedza panapa. Zvatenge tangotseda tozongovapa feedback. Private no, private anditomboiti zvozvo zvakadaro. Inosara yaya yangu. Handiti zvakadaro. Private inosara yaya yangu handimboiti zvokuinkarija muda kwa private doctor. Inosara yaya yangu. Mwana uya takamutinda kwa doctor mirai ndikudze imwe ndikuya nayo pano mirai. Mirai ndikudze imwe kwa private iyo iya mukuda kutiite. Yatakaita vhiki yapera panapa mirai. Mirai. Right. Saka mavhota kuti 1 handiti. Saka tozongoona kuti mavhota overengwa nemadmin then tozongotangira ipapo. Thank you for this one. Thank you guys for this one. Tinoti zano marairanwa nditika kuitira kuti mangwana pasazopananwa makakatanwa kana kurasirana kana kusvibisirana mazita handiti. Saka ndati regai tidi mumudza zvitaurwa nevanhu. All right. Hanzi mufonere mumudza zvitaurwa nevanhu. I think that's a good idea. Azvinzwire. I think that is right. I think that is correct. Right, let me call it Anzwe Ega. And it's not me. Kana ndakuzomupira feedback. Azofunga kuti indini, it's not me. Ukaenda mufonere neishi. Okay. Let's go for it. Tivafonere. 162. Makomana Gilbert wangu ari kuona live iri panapa pamanje ndikutonzwa live yacho iri kutosvika kuno kwandiri. Hai giri. Waita sei kona giri Gilbert. Giri bedar kona sitting room. Ngai ndikuyiwa ile noise yacho kusvika nekunoku. Welcome to voicemail. Konga vadavire ukazvinga tiri kungofona direct. Ngavadavire ukafona. Direct call one. It's a direct call. Ask kuti vabati namba yavasingazivi. Aiwa handisi kumubvunza, tikuda kumuudza zvabuda musarudzo. Hello? Hello? Yes, kwa muchabati foni. Foni yacho iri kunetsa muri SIS MELLY. Ndiri right, ndarati kuda tikati mubati namba yamusingazivi zvaisiri iyo ndosikufonera inayo. Ndozoda ndototaura kuti pasi pamoyo wakufona kai. Vakatofona zve vakatofona baba vaya munotoita kunge muri kuvasekera kuti vauye padhuze tiwane kuvasungisa zve. Because he attempted murder kaya vakaitai. Chokwadi. Vanotsvaka kuuya padhuze vachingouya chete kwakuto vafone pinza mukastodi. He attempted murder. Right, ndiri pa live ne? Hello? Ndiri pa live.
saka zvandiri palive kudai ndandichiudza vanhu ndiri kupa vanhu feedback yezvinyaya dzakasiyana-siyana saka ndatanga neyenyu ndichibva ndavaudza matsananguriro amakandiita nezuro kuti makanzi mudzoke muna October ndizvo 7 October saka tikaonesana kuti manje toita sei tovapa here mafanzi avo kana kuti zvofambiswa sei saka ini ndatongofuna ndikupei feedback yatagwa nevanhu people are saying no mari yetirambe takabata tikupei muchinda kuchipatara because tikakupai maproblems anogona kuita arise and then moishandisa saka vanhu vari kutambai makabata mari panosvika October iyoyo then tounzwa kuchipatara kwacho dokta wacho wamakanzi muone kuti zviri kunzi chii and then tobva tambotangira ipapo so I think zvatingaita right now pane munhu akanga avapa 1000 straight kuti vakwanise kutenga chikafu handiti so vainise kuchipatara infact inchibva ndavati no pamunoenda kuchipatara chitengaiwo nechikafu pamari iyoyo nokuti munozati munhu asina kuona kwavo chaiko havafambi vari 1 vanofamba nemunhu anovatungamirira plus munoza chero uchigara pamba pavanhu paunogara unodawo kuti ufume kuseni dzimwe nguva uchitengawo lofu kuti usabhoye vanhu unopesera wadhina vanhu so ini pfungwa dzangu dzanga chifunga kuti guys how about maybe tivape kana 2000 yekuti vatenge chikafu animaona then vanoda kuzoramba vachivabatsira vaya handitika kuti mari yavo tizopa vanozoenda kwadokta payapaya then along the way tozoona kuti haigoni kureplaceka here kuita kuti vawane chekudya chikafu saka pavari palive right now toda tiwirirani guys toda tiwirirani pachedu kuti muri kugara naniko zvino izvozvi zvindiri kugara nehanzvadzi mwana wabamukuru okay right saka vari kugara nehanzvadzi mwana wabamukuru ndo pavari kugara hanimaona saka handizivi mi guys nokuti izvozvi vakagarawo kudai vane vachida kupota dzimwe nguva vachipindawo pamalive apa vachivaraidzika kuti vasafunga stereki votengawo data votedza malive vodawo kutengawo chikafu kana mumwe musi wofuma vachiti lofu rechingwa 2 loaves handitika mumwe musi unotenga nyama ye30 rand kuti pamba padyiwe handiti so inini hangu ndakamira ndiri SIS MELLY ndafunga kuti pamari iyi tibvise 2000 rands ndovapa 2000 handitika then imwe mari yavo vongozati imwe mari takabata kuno kuti nayo handitika then palater on semunhu wemurwere akada kudyawo bananawo akafunga banana notengawo banana asi vanoda kuvatengerawo chikafu still guys vanoda kuvatengera chikafu still you are welcome to do so dei zvaitogoneka dei zvaigoneka ndiri ini hangu ndaigona ndikawana mari ndachitofunga kuti ndovatengera rigrosari ndosangana navo ndovati grosari indainaro kumba handiti mwana kuitira kuti kwavanogarawo kuya anti havagari voga kwavanogarawo kuyawo vazive kuti chi vane vamwe vavo vakavatarisira handiti maona so panguva ino kana pane anoda kungovatengerawo grosari charo rekudhilivhiwa riri grosari riya is still okay you can get the details from me handika muvatengera grosari rongonodhilivhiwa riri grosari inini I'll remove 2000 rands ndovapa votenga chikafu saka imimi mainini ndichaita saizvozvo zvatitaura pano tiri palive zvatitaura palive zvichaita saizvozvo then kana pane anenge achizodawo kuti akutengere chikafu kana takubatei no problem ndinge chingozopa nhamba sekupa kwandakaita nhamba mokuuya uya akakupai mari andimoona ndongomupawo nhamba ouyawo motaura naye iye kuchipatara isi tongoramba takangodaro takangobata ndinotenda hangu SIS MELLY alright pakanaka vanoda kutengawo chero mapedzi chaiwo munhu wemukadzi anongadawo kana mapedzi chaiwo vakapuwa mari yacho zvanotonditenga kana 5 packets dzavo vesa mumba that's okay anyway ndinotenda sis alright pakanaka saka tinenge singobatana handiti ndinotenda hangu maita basa sis alright sharp right saka unotoshaya kuti chihwaiwo unodoona rimwe zimunhu satani goritoto satani achiya kuisa angry face apa ukuisa angry face yechii wada mwanani panewe angry face yokuisa apa panyaya iri kutaurwa kudai yakanaka kudai kutirongere mumwe munhu uyu satani uyo satani uyo nenyanga dzake angry face yokuisa satani ndei to hell with you satani inda kugena unotsva ugare kusadzoke uri satani wemunhu satani right so guys tawirirana saizvozvo anditika apa tapedza apa Charlotte ko vanozida zvimwe zvinhu zvanenge vachida kutenga zvazviya zvanenge vachida kuzotengawo zvechikadzi kutongwa pairi mari yacho yakadaro vanozoona kuti woita sei anditika right tapedza iyi yekutanga iyi satani tinyarewo mucomment section right toenda panyaya yechipiri mwana wedu wekutanga uyaya mukomana hanzvadzi yedu yatoti mwana 20s wekuti ndakaiswa microchip uya nemasatanist mwana uya sezvandakamukonvinza papaya kuti inda kuchipatara ndakazogona kumukonvinza futi kuseri tiri toga kuti inda kuchipatara handiti ndobva aenda saka akabva asvika kaadmitwa handiti aadmitwa
anditi maona ndobva andiudza kuti ndasvika ndikadi ndikaadmitwa kuchipatara, of which that was a very good move rekuenda kuchipatara first tizive kuti kuri kunzi kudii nenyaya yechi yezvataifungawo mucomment section kuti no maskrisvakaichi sinofizia chinyonyifizia what zvezvamaitaura pa vanhu vekuuk zvezvemanesi aya skinofrost iyoiya animaona tiwo kuti ndiyo here kana kuti zviri kunzi chii animaona saka akabva aenda kuchipatara saka azondisendera meseji nhasi achitichi adischargiwa nhasi saka adischargiwa nhasi kuda regai tichimufonera tinzwe feedback yekuti achienda kuchipatara akafamba sei akanzi chii animaona zvitara chironetsa kati ndizvinoda vanhu vakaita zvemedhikawo izvo zitara ivaira vaitotaura amen zvinorevei gaiti mufoneri tiwi kuti wakafamba sei. Mwana anenge asitorina data regainte zvekutofona direct gaintosevha namba dzake ndisevhe namba dzake tifone nhasi tikutovafonera direct chiona kuti nyaya chiri kufamba sei right. Nhasi kutovafonera direct nekuti anenge asitorina kana mari yacho yekutotiva fodairi. Yo, schizophrenia. Ameno. Akaenda kudhara uyatanisha mama kudhara akaenda kudhara the following day akatenda akatosvika koindava akaenda kudhara uya mwana takuningikiri anzani tatenda ave kumba uyu katamirira kuvhurwa kwechikoro kuti adzokere kuchikoro. Kuda habati namba yasingazivi kandi try nei. Da habati namba yasingazivi. Munatotaura nei manje. Epa mwarara pati 28 semuna pamanenge pa mapirisa novatisa mailbox off kuiri kuinda kumailbox pamatodzima foni kuti vanhu vaya vatanga kundiona nemadrone yakupinda beji unopiwa nazuka murori beji unopiwa nazuka right. Munona zvikuitika guys ndika ndichamubata ndoka ku WhatsApp nokuti apa anogona kusava ari kutodaira kuti kana kuti akarara it's a possibility arara kana kuti ari kutofunga kuti vanhu vaya vakundiona nemadross anogona kutodaira kuti vanhu vaya vakundiona andimaona saka anyway has kudaira saka let's wait for him ndaisa message kuti tione kuti iri ku message yatotika blue tika one right chandoziva satapedza live anenge afona right. Toenda panyaya yamai Stefan anyaya dzacho dziri panapa toenda panyaya yamai Stefan anditika mai Stefan yesivhiki yesi mai Stefan weku Cape Town vaya anditika hai regai ndingokufona muzviwire moga ina handidi kutaurisa regai ndingofona muzviwire zvonetsa izvi mirai ndivafonere nyaya dzakadai dzonetsa idzi
muzviwire ndozvonyatsa kutedza kunyatsotsanangura ndiri ini zviri kuitika. The secret behind kuneswa kwese kwavaitwa kuya kushungurudzwa kwese. The secret behind muone kuti utsinye unoitwa nehama yako wakamira sei. Regai ndivafonere vakutsanangurire vega. Mirai. Lizopo vari online. Avauda tofonekwa direct because number yavo haisi dati munzwe moga ina handidi kutaura nyaya dzavanhu. Ndandava panhingikiri yekuti vagochinja line. Let's hope vasati vachinja. Ndambotaura navo masikati ndikati vachinje line. Let's hope vasati vachinja. Sidei vatochinja sidei vandipa rimwe namba. Vasati vachinja rikaitioni. Welcome to voicemail. Please leave a voice. Kuvadzima phone. Zvino handingagoni kutaura nyaya yavo kaini vasipo. Handingagoni kuti nditaure nyaya yavo vasipo. Yakuita. Yakuita. Thank you my general name. Zviri kufamba sekuti vanhu nhasi Friday asi vanhu vanoenda kumafaro here Friday. Welcome to voicemail. Please. Havasi kudaira phone. Right, mukomana uyu abva afona anzi adaira uyu wemicrochip anzi fonai. Regai timufonere tuwe. Regai timufonere. Regai timufonere abva. Handisi kuzoti ava vafamba seya. Because nyaya yavo inoda kuti vataurire voga. Munyatsonzwisisa. Naye lokadi handiri mudiki unondiziva herewe. Hello mwanangu. Hello mommy, how are you? I'm good. Uri sei? I'm well mommy. Okay. Right, wa discharge wanasi wabuda nasi ero chipatara. Yeah, ndabuda naye. Right, hanzi chii nai mwanangu? Kuchipatara kaitova netawo kuti change my voice but vazondibatsira vanonditora ropa. Vakandipa matest. Mudhokta akanditesta akandibvunza mubvunzo. Akanditarisa maziso. Akandibvunza mubvunzo yekwandinobva kwandakakurira nekwandava izvozvi. Nebasa randiri kuita izvozvi ndingangopindisami negraphic design. I'm a graphic designer as well. Chikazo problem yauri kuita nemazi. Pane munhu anenge akakubhaga kuti vacho somebody is bugging. Vakachienda kune National South. Kune National South ndaenda vakabva vatanga kuti ndibaya. Vakandibaya ndimbotora ropa. Ndimbonditesta semwe nadhokta akanditesta. I think I test some mentality or something. Saka dokta ndiye akati wakaiswa bhagi wakabhagiwa. Dokta ndiye akati wakaiswa bhagi. Bhagi, yeah. All right. Dokta yeye akanitesta abantwana kuti kanoda police report only because kanogona kuzorashamiswa parobhari for something. So inoshandiswa marobhari but tikwanisa kurapa. Vangondirapa. Ndibva vandipa room, ndibva vandipa mubhedha, ndibva ndagara imomo.
vachiuya mamadhokta zvazvitesta ndivaona vachitestawo iwo dhokta vanandaona kutanga nandauzombomona nanda kuona mumwe sana ndisokusadre pa saidri kune masaikopata zvandachiona ikoko ndokandaisote mwari ivateiazvike pane vanhu ava ndikuona I know. Wakaonei kuchipatara naye mwanangu? Vanonyaope mami. Vanonyaope? Vamwe vasagoni kana kutaura. Vasagoni kana kutaura. Ngacho ndakatomuchida but condition yanga arenesi right. Ndine zuro pandakamuchida musi wandakasvika ndakamuona munhu ari kuzama kutaura but hazisi kubuda mandamuisa mvura aizama kuisherera chibva ndamupa saka pandakazomutambidza lunchbox ndichimutiridzira wega ndaona roko rake ruri like china iyayayavandamugara vabata matazi muziva kuti munhu ndenyauko chibva ndamudzimisa ndobva atombobatsira but asina kufeni ndazoudza munhu aronza chikafu kuti uyu munhu ari kufema anogara arwa pauro handisi kuzvinzwa abune kulisuta pamunyendi wekusutu saka abva azomutarisa ndobva kwaziva madhokta ndobvamuatenda atoziva vafofaifo vamuatenda ndo vanhu azoonza dhokta haziva kuzomutarisa I'm sure ndiwo because zama yangosiya ikoko hapana dhokta vambairane vanga vachingoya kuti vachichekwa mapirisi dhokta azoya ndiyo andazonyatsosanangurira vaazonditi I'm sure somebody has bugged you but it doesn't come out in a single day. It needs a police report. Police report. But you don't want to get out of church for and Alright. Saka iwewe doctor akakunywa mapepa wakandisendera aya kuchipatara aya. Kostara doctor una kubvunza here kuti doctor vanonzani? Dr. Heni. Yeah. Okay, unaona kaza toda kubatsira anditika mwanangu. Ndoda kuti undisendere undinyorere pasi zita ra doctor akakuatenda nechipatara. Anditika ndotsvaka phone number. Ndinyatsohwisisa doctor kuti vari kuti kudii. Andiona. Ndotaura na doctor ndotaridza marekodzi kuchipatara ndinawo wakandisendera aya. Ndoda kuva kuti doctor vari kuti kudii, vari kuti zvofambiswa sei kuti vabvise chunichi. Alright, saka ndida mamwana ndichapfuura nepo ndikamuona asiri busy kana kuti pasina masupervisor ndichamukumbira zita rake ndimufuni. Kana kutondifonera uri kana kutondibhaza uri ipapo indofona. Alright, ndokwatoti ndikubhaze mufona mumataura nawo. Ehe, anditoona. Unongondibhaza indobva ndatotaura navo. Anditika then totaura navo. Saka iwo vakatokubudisa ndio vakubudisa kuti chinda kumba. Yeah, andibudisa nazo. Because I want to isolation for 72 hours isolation. Alright. Saka doctor umwe kuti vakanditi enda kwa wakarifewa enda kupi kwa wakazonosangana kumona inyopo. Chipatara cheiji. Lenasia South Hospital. What is it? Lenasia South. Oh, Lenasia. Alright, Lenasia South. Chipatara chipatara chako chakana kuti chipatara chinoone ungorogwa musoro. Aiwa, chinongorwa zvese zvine zvese bati. Pane chandaona ndikuti vanokwanisa kunyatodaro because ese masutu mazulu nechinichi. Saka nongo achika chibvunza tsana language yawo. Mabvunza kuti language yako cheche yakasara nendi kwaunobva. Vangoti Zimbabwe, chini pandazongoti Zimbabwe ndokaita saenderende. Alright, right. Saka iwe mangwana pfura nepo. Unditsvagire ukavashaya doctor zvaunongoitaiwa zvina basa. Unongoziva zita ra doctor unongondikumbira phone number dzechipatara. Wondinyorera zita ra doctor wondipa nezita rako iwe nesenemu zvawakanyoresa kuchipatara. Then ndotaura na doctor. Tonzwa kuti vari kuti tite sei tikubatsire sei kuinda mberi. Tarisa. Ndofunga foni yake ina udzima. Vangachita ina battery ina moto.
right mwe ngomfonera atsvaga star racho so chiri kuitika ndinoda kumutia mubvunza kuti ari kunzwa sei so chikuitika guys chekuti mwana wedu is sick akuna doctor anokudza kuti wakaiswa bhagi navanhu akuna doctor anokudza zvinhu zvakadaro imi munoziva chokwadi guys akuna doctor anokudza zvinhu zvakadaro muri kuona kuti ari kuti kuchipatara kwandakazoinda kumwe kwachona ndakanoona vanhu vakawanda venyawo it means akaiswa iko kumaningi uko kuma vachimirira kuti vazomuita test dzari kutaura idze kuti vaimubvunza mibvunzo vakawanda I think vakatanga vamisa uku kuriswa vanhu vanenge vachionekwa musoro nechichichi handika pavakazomuita mainterview vachimubvunza zita basa ranoita chichi kuda ndopavakazomubvisa vakamisa kupi uku nerimwe vaona kuti no haasi maybe level yevanhu ava vakanga weruoko rweblack vari kutaura anti mazviona so kundokutorwara because mukadzi wacho antika regai ndione namba yemukadzi wacho tifonere kana mukadzi wacho munzwe mukadzi wacho is confirming kuti kurwara mukadzi wacho ari kuti kurwara mirai tifonere mukadzi aiwa namba yemukadzi gara iripi pane munhu akasendegwa message pana pamascreenshots akandisendera inzwai kune munhu wakasendera message achiti kwewe shamwari uri kupa vanhu pfungwa dzangu kondosara nei wonawo kazvawakundiita handiti uya munhu akapindoti I'm blocking you get help brother zvikanzi ndaisaziva I don't need help but surgery exploitation handiti ndobva iye apindura kuti iye mwana wedu hini lento yamadhala you guys ungoijoinisile lento ndingayazi ujoinisile lento ndingayazi saka handisi kunyatsowisisa kuti ndiani munhu anzi voice remwana wafarai aiwa izvi ndizvo mavoice ake anohwa izvi hey kuchipatara akainda anga ari muchipatara zveshuwa ushu anga ari muchipatara zveshuwa kuinda akainda kuchipatara ushu handi muri kuona ushu kuchipatara akainda zveshuwa ushu akandisendera zveshuwa chipatara anga ariko but problem ndekuti I think we need to speak na doctor isusu tega pachedu kuti tinzwe kuti doctor akati chii ndichaone namba yemukadzi wake namba yemukadzi andichaione regai tichimufonera bheki ndofunga kuda adzoka avepo tinzwe waona alright aiwa no problem iwe enda kuchipatara mangwana asi kubva pawapiwa mapirisi wakapiwa mapirisi kumwe uri kumwe here mapirisi ya ndiri kumwe uri kunzwa sei ya ihambo ndidhaka kunzwa kudhakwa chaivo ari kudhaka ka asi kubva zvawapiwa mapirisi aya mavhoisi vari kumbouya here vachikunyangira vana ya vanenge vari wakavaona wakaguma kuona wambovaona nhasi wambovanzwa ya ndikuvanzwa vari nhasi chaivo tovanzwa kuti varipo ya vari totaura kuti nyangwa chonitaura dani saji manje akudya mukaka hope which means zvandinodya nezvandinoita mulive zvinodirect pamwe pane hope dzandinorota dzavanenge vachiona urai saka watotedza kudya here watorega kudya watovateerera vanhu ava kuti usadya ukarega kudya iwe ndapa ndachitodya mukaka zvo handimbovateerere neitachivaignorwa sometimes itonyatsokuvaignorwa ndozvinotoita itonyatsorova chikafu vachitotaura kuti usadye utaura kuti utovapindura kuti guys ini ndiri kutorova chikafu ende hamuna zvamunondiita handiti ndikarisisa ndopavanondonzira mavhokauzi awanda manje ahe vanenge ndifamba masita vanenge vachiti munhu anopenga alright ko mudzimai
ko tikati mudzimai adzoke kuzokubatsira azviite here nai mwanangu? Ndisenderoka namba dzake pa WhatsApp patinotaura papa izvozvi ndimufonere. Alright. Pane zvinhu zvaakaita ka. Zvaari kunyara iye saka nyini ndikuzama kungozviavoida. Alright. But iye netese zvinhu zvaakaita ndiyegari kuzvinyarira zvake. Nokuti vaiti mavocals angari supposed kundibvisa panzvimbo yandiri. Ndomateera andichiteera nchiti arikubedza ndekuzimbabwe ndienda kuzimbabwe ndobva ndabva. And then kunzvimbo kunoko kwasara pano airoba ani mazviona aingoda kuchengetwa nemukadzi haana zvaaita. Which taibatsirana. But akazoda mari yakawanda in a short period of time yekuti wauya gore rinori. Next day wakutosokoloza. Mumwana wamwe varume vanhu vakutsvaga mari wakuita sese zvokuti akuda kuenda kumba chete. Alright. Alright, no problem. Rega taure naye, no problem. Rega nditaure naye. Mwana wedu ko tinotaura naye. Ko mapirisi wakapiwa uri kuziva stara here. Anonzi chi? Yakanzi Court. Alright. Alright. Clonazepam. Yeah. Alright. 0.5 grams what 1 tablet at night. Alright. What is this? Close what pam? No, G? Yeah. What is G? Clonazepam. Alright. Yes. Alright. Saka iwe chibhoto nsendera ndingikiri mukadzi wako ndikomfonera then ndikozokuza kuti tataura sei. Itosenda pa WhatsApp paya. Izvozvi. Ukabva kwaita haloperidol. SMS, yeah. Alright. Okay. Alright. Aiwa pakanaka. Chibva wasenda ndingikiri chibva wasenda phone number ya team fonere. Alright, you can be send it but no no. Alright, sharp. Alright, sharp. Alright, mama. Alright, sharp. Saka these guys mazidom ayarikuta ugwaya kuti ndechi nemaiwo haloperidol ameno kuti ndechi zvinofamba sei handisi aiwa furufaro page kune mukadzi toda kunzwawo information site kuti chii chiri kuitika kumurume wake kuti chii ndiye anotoziva ndimeba ndiye munhu aigara naye saka ndiani munhu anokwanisa kutukudza kuti what is really going on mukati muupenyu wake. Hatisi kuda kuti adzoke aiwa idzi statement dzatinoudza kamwana wedu because remember unotofanirwa kuplay along zvaanenge achitaura unofanirwa kuita play along zvaanenge achitaura kuti chi munzwisisane. Wandogira oh thank you anoona unofanirwa kuita play along zvaanenge achitaura kuti mudi muwirirane munzwisisane because tikada kumuti aiwa zvisirizvo tinogona kutomudzinga zvachose pano akasvika help animaona kana kutozotukwa animaena animazviona. So handisi kuziva kuti chi mapirisi aya ndechi hanzi an antipsychotic. Right. Saka chirega itiwane ningikiri zita remukadzi tigowana zita rekuchipatara handitika then tigoita follow up kutsvaga doctor tinyasonzwisa kandi pamazita ake chete patinofonera kuchipatara chete we try kuti tinzwe kuti chingave chii chikuitika kuti tinzwisise. Alright, andapiwa zita ramainini. Let's hope kuti vanobatika fast. Right. Mirai one. Nasi tiri pano ka? Nasi takatandara pano kusvika late. Hello. Yes, Nikki, you say? Moshe, Dana. And SIS MELLY, ndisiziva. Uri say? Ona ndikukufonera angu in connection of murume wako uyu angari vari kuno kuSouth ushu. Saka pane murume wako ari kuno kuSA ushu. Saka patikuzama kumubatsira handiti.
saka ainda angari kuchipatara atichajwa nhasi saka ndofa wakambofonerwa namaini nake vari kucape town anditi vakambotaura newe mazuva apfuura saka ndoda kunyatsonzwisisa kubva kwauri semunhu wakambogara naye chingave chii chiri kuitika kwaari. Hello? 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 Network. I'm going to try to call you back. Network. Ayo aripo, anga aripo. Asi kutombo drop aripo, ndini ndatozo drop ni network. Irungoti zi aripo. Hello, sorry, network yako ndofunga yakati inonetsa. Alright. Saka chingave chii chiri kuitika kune mumwe wako uyu? Angari muchipatara chemunzwe. Ndini ndakatomumanikidza kuti ainde kuchipatara because ari kuti anonzwa kamavoisi waya and chichi ndobva ndati imboenda kuchipatara tikubatsire tinzwe kuti zvino tingazvigonera sei. Saka mazvono ndezvechokwadi here kana kuti unoona zvakadai zvinonetsa kuti tidiagonize but kuchipatara vari kumupa mapiritsi ende ndikuzama kujoinidza feedback yandipa manje kuti kuchipatara vakamuisa kumwe kwakaona vanhu vakanga vachiita zvemadrugs nechichi kuti maybe kuti anogona kuva ari kurwara musoro but on the other hand hatisi kuda kuti tivharire futi mamwe mapossibilities panze ndosaka ndachirega timbobvunza chi munhu waigara naye kuti iwewo pawaigara naye what was happening chii because nyaya dzacho hadzisangani. Yanyarara futi network. Yanyarara futi network. Andisi kuziva toita sei. Network yamanzi achitaura kuti iri kunetsa kuno kuZimbabwe nhasi. Haya iri kunetsa yo nasi network kuno kuzimwe yatoswedera apa zvatombo nani okay nanti asi inzwa ndiri pa live papage pedu pekuti tinomubatsira takati wandei saka vamwe vari kunzwawo zvakutaura kuti tizivo tingamubatsira sei mwana uyu. Urere handei yanyarara futi network ya yangoti zi ari on so ushu ari on but yakati zi ushu atori on but yakati zi andichazivini network iri kunetsa guys. Hello. Ndapakutenda alright. Okay, so I'm going to like some men in I think now my voice kana iya achikutaura semataura nombondita wemenika zvinhu zvisingaitike zvinhu zviri impossible taitiri kuti tikapana dirasika musoro make ndomusisiri like because inini chandisiri uyoya akambo like mama ukipandikataura navo ka ndiyenda ndakutoti iwo kana uri kunondozvaketi
kubatsirwe kumba kwenyu nekuzobvunza mamwe mashamwari achari ikoko ndikambosvika achinditodzisa kwavari saka ivo vaitoti isusu mukomana wakazi tikutofunga kuti pfungwa dzisiri chii normal but iye kuya kumba haasi kuda so zvandikazodza menini vacho ndikati munhu akambosindisa madrugs good not like ana cocaine but mbanje good yanyarara guys mona takuwa na ma-answers manje hanzi akamboshandisa ma-drugs takuwa na ma-answers manje hanzi akamboshandisa ma-drugs ndikati ndifone futi inotonetsa network iri on asi inenge ichi amen tari wigi tenga uya utenge tari mawigi aripo network hello hatochangodaro svika yapera sazvanatati munhu akamboshandisa mbanje yakawanda here aisvita mbanje zvokudaro here stereki yakata futi yakata guys andichazitodii andichazivi kuti ndodii andichazivi toita sei network ikuramba ichikata guys saka mbanje idzidzi zvinogona handiziviwo kuti mbanje dzino asi ukadzionza kai zvokuti makambowa uchinzwa iyi makambowa vanhu tichikwira kuchinzwa izvo munhu anopengeswa nembanje dzaisvuta masei ngekuti kwai munhu anopengeswa nembanje dzaanosvuta guys zvinogona kudaro network iri kunetsa yemwana uyu kuti taurira tambe ichitaura naye nichazomubata sezvo ndaane nhamba dzake saka mbanje ndofunga aitosvuta zedzo kutoti kune vanhu vaiva kuti vanosvuta kana kuti every after 2 hours kana 3 hours andimaona ndofunga 2-3 hours kana kuti every 4 hours anenge achitosvuta kutotadza kudya achingosvuta andimaona dzinokusvitsa pakadaro saka kurwara uku guys kurwara uku kurwara saka zvatichaita guys nezvekudai so tichazomubata then ndichakudzai feedback ndicharamba ndakamutsika mwana uyu kuti adzokere kwadokta andipe nhingikiri tinzo dokta vacho vari kuti chii anomaona mwana uyu anogara kupretoria saka kunonzwi Joburg kuorange farm saka ndikwanisi kuti ndine naye kwadokta inini because tichogara kuma 2 different provinces dzakatosiyana saka ndikwanisi kuti ndiinde naye kwadokta inini asi kana paine munhu ari kuorange farm anogona kutibatsira kuti ainde nadzo anomaona plus mukadzi aingozona pamwe dzisvitwa chinzi imbanje pamwe dzinenge dzakatosanganiswa nezvakasanganiswa nezvimwe zvinhu mukati momo haungazozivi andimaona haungazozivi network yake ndio yatikanganisa right saka toti iyi tagumira apa regai titry mai toda kupinda muchipurongo chanhasi but mai vaya vakutoti delay ava mai veCape Town kuti munyatsonzwa nyaya yavo vega zvino havasi kubatika zvekudaro hello asiwarara ndambokufonera ka 3 times ana utobata phone udanga iri pa silent alright saka feedback
vaive kuti uwane mari yako yekuti utakure ndavapa screenshot yako ye500 yawatipa vakatumira 500 yacho saka ichauya saka tiri kutorai kubata John uyu kuti tione kuti tambata atumire chi yerent sezvorumu waiwana but ndiri palive right now saka toda ndanichingodza vanhu kuti mufunge zvaunogona kuitirwa nehama usingazivi zvinogona kupusha kana kutokuparadzira imba yako ukaitirwa utsinye usingatozivi kuti munhu ari kundikonzesa zvese izvi munhu wehama but handina kunge ndada kutaura inini nyaya yako semaudziro wakandiita nezuro waichema zvaita usatsisi ndasingakwanisi kuti ndakati ndoda kuzotambira musi wanenge wakanyarasa nhasi ndinyatsokukudzisa ndasingadi kukudza nezuro uchichema paya anditi saka maybe a brief update kungoudzawo madiaries kuti chii chakaitika chii chikuita baba vakushungurudze kudai chii chakaitika ndezvokuti handiti ndakakudze kuti ndakabva kumba kwekunga ndawana ndikauya kwana mama handiti so ndauya kwana mama pane vamwe mai vanogara pamba panogara mbuya vangu azvona ndikavachiti kwenini makugara ipapo iri ndakandata ndakugara ipapa napa but handisikunyatsonzwa zvakanaka ndokurwara maona andachiti nditonogara mumba ndandikatogara panze pasi vantonogara mumba watonditi kwasi makushandisa 1 room here kubaba Stefan variku handakutova explainera chi nyaya iripo ndikati ndozvakazoitika zvakanzi saka zvaexplaina chi zvese munoziva here kuti murume wenyu kana sekuru venyu vasikana achirara kumba kwambuya venyu ndikatoti apa atanga kutanangura vanenge vachitorwa nemota vachinosiwa kubasa vanozoenda vese mwana wenyu wavainaye akarwara nemaronda akaperekedzwa murume wenyu aifonerwa nzoyotende nemwana kuchipatara woenda kwadhokta unotenga mushonga wouya masvona so imweni zvisinei handiri kunyeba ndakambobata mameseji wanzi kwidza volume pafoni yako yakaperera ndofunga inyaya kuti ndakanyanyisema stereki saka pauro pangu pari kurwadza allright so mbuya ava manje ndakambovabatira hangu mameseji ndikatovatudza ndikati zvamuri kuita mbuya hazvisikuita sei hazvisikundifaa saka wakachiti mbuya vako ava ukureva kuti ndimbuya mukadzi wasekuru wako ikakuti mbuya vako pakuti chii mukadzi wasekuru mwana wanzvanzi yamama nai mwari ndiye ari kuhura nemurume wako iwe nai Jesu mwana uyu wavainaye zvine zvatonetwezka ari kutofungidzira kuti mwana womurume wako mazvona maiwi apa zvinhu zvakatanga kudhara izvi zvakatanga kudhara but vanhu manje tiri kuzoti kuzi takatoudzwa namama varipo mazvona saka vanhu vatotanga kutaura kuti takazviona but takatya kukudza pane vamwe mainini vangu maaudio andakakunzwisai ani makanzwa maaudio ndakamanzwa handasisa ese kozi akawanda sisineri maaudio mazvona vakati ini ndakatomboda kuise pakulu but hauna kuzvisa mumusoro ani ndakatozozvifunga kuti ndaita sei ndapisira panapa ndakuda kutopfumura madhiri but vanhu vakawanda vaizviziva sisineri even my sister she knows about this issue your sister mwana mai vako chaichai mwana wamai vangu same father same mother haana kukudza haana mbugrandid anotowirirana nambuya vanotopfeka same clothes dzakafanana kana vakapfeka matope red vanopfeka vese matope red vakapfeka bhutsi dzewhite vanopfeka vese bhutsi dzewhite zvakafanana mukunzwa achiziva ke kuti bamunini vari kuvata nambuya bankuru lanzi dzimwe dzenguva ndiyaitombosirwa mwana kuzvona saka dzimwe hama zhinji dzangoti nyaya iyi ngaisipeti ngaipadiscasti ngazvingopira zvakadaro saka ini ndabva ndangonyararova ndasiyana nazvo saka imwe kazinisista yangu iri kumusha abva andifonera akati sisi kozi nini vakabva vandibhuloka kufacebook saka sisi muri kuziva here kuti mafotos emwana akusisina kufacebook atobviswa mafotos mazhinji semwana atobviswa kozi vanhu hanzi vachitoti mwana uyu pane munhu wakafanana naye mazvoni saka mafotos ese vabva vadzika facebook ini vabva vatondibhuloka mazvoni vanhangoita sei saka iwe ngoti pawakatama kubva kumba kwababa Stephen wakanotsvaga imba kudhuze nambuya ava usingazivi
kuti ndo zviri kuitika. Handina kutsvaga imba kudhuze naMbuya. Handiti nini pandakatsvaga imba ndakatsvaga imba another location ndichibva kuna baba Stefani. Ndobva saka pandakazouya kunovikwa namama handitika uyo achizotora mwana mwana ndiye akazonodzidza baba kumba kwatiri kugara. Inini saka kumba uku handina kuzombodzokera ndakabva ndagara namama kuno mazvona. Uyo paakazoenda kumapurisa achizonondiripotero ndamuramira mwana ndo pandakabva ndazodza mapurisa akatoenda kumba kwangu kwandiri kugara ndichibva ndazoenda ndichinotora zvinhu pandaiya nazvo kwana mama papanzvimbo yanga yaamandi pandakazonitora zvinhu ndichiya nazvo kwana mama ndichikuzoita asiku zvimwe zvinhu zvitori panze kozi mubaba namama hazvikwani mazvona ndo pandakaonekwa naamai ava manjara vatonditi achi ndiyo nyaya iripo zvekutoti vakatonditi mukauya kumaraini vakadzi vazhinji vanotokudze kozi vanga kutokomplena kuti zvanyanya mazvona but ini nekushaya simba handina hangu domboita sei kuzvifambira. Saka sekuru wako havasi kuzviziva muna kuvaudza here? Zviri kuitika manje sekuru vari kuzokuba havabarisi mazvona. Havabatiki? Havazvarise. Saka wako murume ndiye anofa unozvarisa mbuya? Handizivi kana kuti vakawirirana kana kuti vakadii handidi neba handizivi kozi hama dzepedyo dzakabva dzati ngatindoitsika nyaya yachona vanotoziva chii vanotoziva zviri kuitika mazvona. Hai secret iri deadly yemufamily yekuti iwe unovanzirwa murume ndiye wanzi chinda inomitsa mukadzi wamai yekwambuya kweiwe sekuru kana ava ndifungi kuti vanozviziva nekuti harisi rudzi rwavo bastefana saka vanogozobvuma kuti mukadzi azvariswe nemunhu wasina kukama naye sei hazviita. Handifungi kuti sekuru wako vanozviziva kunyepa. Sekuru vanotozviziva ndakatovafonera kuti sekuru muri kuziva here zviri kuitika vakatondikata vari kutozviziva vanotozviziva kuti vane problem vanotozviziva but kuti vazozva kuti mukadzi wavakaniti uyu mani rifunga ndopavatozoziva saka ndati yauya kazoyangoti nyaya kana yakadai ngatingoitoinyararai ngatitozinyararai ndo pane mamwe maaudio asi andakakusengerai but seconversation andakaita nawo sandamboizivi kwenekangoisengei but takongirwadza manje painini sisinola handambotsvaga vanhu handambovaendera kana kuti but vakabva vazoya kuna namama vakuita hondo namama kuti ndini mandisemuna mazona vakuda kutorwisana namama kuti ndini mandisemuna kuti inini vauye kuzondisesa kuti ndonyaya iripo havana kana dambuya kundisesa mazona manje saka ini ndakazvinarira but ivo ndo vakutayavakuita pamuromo instead yekuti ndinovaisira pamuromo vaswera vachiita pamuromo kwandiri even baba Stefani pano pachavasida everyday vanotoya vachidedzera kunze kwezvetuku kozi vanhu itakatorekera kuti akaenda kupindira mudhedhi kuri kumurova saka anouya mafeni odedzera ona hapana abuda oenda ouya vanheri odedzera ona hapana abuda oenda but everyday akutosika ndonyaya ri kundisemedzesa sekuneli ndonyaya ri kundirwadza. Saka muningi watombomubvunza wako kangonyararako? Munenge kutombomubvunza ari kutongoita zvisingi everything is normal kozi mafotos mwana uyu angavi kuaccount kwake ka akabva amadhilita ese pakasara 2 chaiwo mafotos akabva amadhilita ese vakabva vadzisa zvese zvavaisisa zvakafanana fanana vakabva vadzisa yese akabva ndinotoona kuti iye yakagarirwa pasi yakataurawo pasi kuti inini ngendaya ndisingavepereseka but iwe ndiwo safa manje nekuda kwambuya but zvakaoma hazvo kana wakazvigarira panze. But anyway, it's okay my sister, hazvina kushata. Ngoita zvinhu zvako secretly, rega timirire John uyu. John achingoya but ndakansela wako ndandambotaura naye kuti if possible kana zvichiita satabata John uyu afana kukupa mari yacho na rent iyoyo then iye tozoona pano yaya uyu achitimupe kuti utute pa weekend ipapa. ndakambofunga kumamsonga sismela ndililiba pane vamwe mai vakazoya vakatora vana vatombogarisana navo kukuneresini kwandaigara vakati chimbondipa vana izvezvi ndo vane vana ndakazobatwana namai nau ndafunga kumamsonga ko ndakarwadzisa
Yeah, zvorwadza. Yeah, zvorwadza. Ndakaona kurwadza kwazvo nekurema kwazvo kuti munhu anondiziva munhu wandireketedzana naye ondibalisonda mutadzira No, but it's all part of life, my dear. Anyway, zvakatonaka zvabuda pachena. Now you can move on in peace uchiziva kuti munhu wanga uchigara naye munhu anga akaita sei. Tikurangarira tivabvunza pana pati muri kuchita here vachiti handichiti. Izvo vaitotita vanhu mapenzi zvavo. No, hapana kushata. Saka ndichirega ndikusiye uzorore then ndokubata mangwana tichinzwa kuti zvakamira sei. Alright, iripo munini. Alright, sharp. Alright. Right, guys. Munoona murume wake kumushunguridza kwese kwaanga akuita asingasavati mumba asingasavati naye asingasadii ihama yake iyi ndo yanga ichipachi murume wake makumbo mukadzi wasekuru wake ndiye anga achiri hevha afe neuyu munin'ina wake wanotedzana naye uchu munin'ina womudumbu rimwe wanga achizviziva but akaona kuti haangagoni kuti audze sisi vake kuti ndo zviri kuitika anga achiziva nyaya yese anga akanyarara zvake. Handimazviona. Handimazviona. Saka ndo yangati nayo iyi nyaya nhasi mafeedback in fact ndo mafeedback satati nawo nhasi aya anoida kuti muzvinzwire right. Chirega tichipinda munyaya yedu yanhasi pane vamwe vandaona naye vedu ndida kubvunzawo mucomment section mungoti asati vadzoka vanhu ava kana mukaona kuti kwaita live kumwe munoyairei muchitaura mucomment section kuti ndingave palive mune pano munenge mamboya kuzodii kuti muzoya kuzoti ndingave palive munenge waona kuti ari palive ingoenda iwe kana uchida kuenda unogozodza vanhu kuti ndingava palive kuti zviite sei ingoenda imoga ndaona mumwe munhu anyora pa ndichamuona kana adzoka kulive kwavati vaenda uku kulive kana adzoka ndichamuudza kuti iwe kana uchienda kulive ndaoga usiyane nekuti kwai ndingave palive kunge wasumiwa anditimaona. So guys, regai tipinde muchikamu chedu chanhasi chezuva ranhasi anditika confessions. Mirai. Andimazviona. Saka guys, tida kupinda mukati mechikamu chedu chanhasi chenyaya confessions. Confessions zvichireva kuti maybe wakabatirwa chigumbu, wakabatira hama yako chigumbu, anditika wakabatira hama yako chigumbu, une hama yako, une munhu watadza kuregerera, une zvinhu zviri pamwoyo pako, anditika zvaunoda kuti urelease kana kuti uregerere vamwe vanhu, anditika but zvinotadza kuti kanzi pane mumwe makasi kanzi kuregerera it's not easy as you say. Antimaona kune munhu akazodara pana pati it's not easy as you say nyaya dzekuregerera but you feel kuti iwewe pachako une zviri pamwoyo pako zvaunoda kungoreleasa anditika zvauri kuda kureleasa pamwoyo pako apa kuti vamwe vawane kubatsirikana newe wacho because this yatechiti closure is for your own good zvingave zvemufamily mako vangave zveboyfriend zvemurume zvamai vako zvani anditika iwe ndiwe unozviziva zvaunongoti makore ese unongochingoti inyaya iyi ndikaifunga ka haindibati zvakanaka inenge ichingokubvisa pana Mwari unenge uchingowa kuti une chipundu so chaunacho and it's not good kuti iwe uramba wakangochengeta chigumbu ichi uchingofamba nacho andika saka ndo panguva ichapinda nase Friday confessions kuti patinopinda muweekend vhiki rinouya upinde wakarerukirwa vamwe vanotaura tanzizvo problems talked andika it's problem half solved anditi zvinoita zviri nani andika ndakatira problem yako atidi problem yako tikusikana kuti kudinga venyaya yao unofunga maybe wakaita kudhara you want to let it go andiona this is the platform anditika kana kuti unoda kuti ndoda kuregerera zveshuwa andika kuregerera in advance this is the platform andika yekuti right now number dzakapinwa hapo you just call in wabva watotanga kufona let me get this titanzwe call hello hi sisimeni magari ndiri right muri sei tirinani yatanga iri chirongwa checonfessions mutori pa live ndafunga kuti muri kuziya ya ndati nditaurawo nyaya
right before ndikati ndine nyaya yangu yandodo kupinza kuti unongoziva zvemumhuri izvo unongochimbozvidzora uchimboti kufumurana hakuna kunaka but zvinhu zvinondidya munhu zvinondibata zvikuru. It's been okay, hold on. Mirai. Pana munhu akusanhingikiri para pari kuti mude maculture live madzoka musasanganise nemafeedback kuitira kuti kana tichida kuzodzokorodza because isamwe tichida kuzoucha vanenge vari mumabasa. So I think she's got a point though. Saka ndokufonera ibheki ndani namba manzwa ndiri kuti regai ndi vanhu vari kuti ndisasanganise live iyi nefeedback. Regai ndikate ndokufonera ibheki. Right. Regai ndikate guys titange panyuwani musaenda ndongotanga ndobva ndadzoka anditi gai ndingotanga ndibve ndadzoka.